I'm a lady aged 47. Hubby wangu is 51. Life yakambotiomerawo rimwe gore. Then we decided kuenda kunoromba. Takaenda kuMozambique tikaita zvatakaita. N'anga yacho yakativimbisa kuti hapana kana mhiko dziripo. Chokwadi takaita mari inonzi mari. Tine hari yedu inouyisa mari mubedroom. Pazuva inowanzoisa $20,000 zvichikwira. Mari tinayo. We have built estates across Southern Africa. And we recently bought a house in California, USA. Ndokwatakufunga kuenda kunogara. Dambudziko ravapendere kuti hari iyi yakazongobuda zinyoka rimwe zuva tirere ini naHappy last month iyoyi. Haina zvayakatiita hayo nyoka iyi, asi yakataura nezwi rechikadzi ichiti iri kuda ropa revanhu 10 kubva kuhama dzedu tese naHappy. Zvichireva kuti 5 kubva from mhuri yangu, 5 kubva kumhuri yaHappy. Takapiwa deadline ya30 June kuti tinge tasarudza vanhu vehukama vachafa. Tonyora mazita avo nemitupo, tokanda muhari muya. Ini ndakatofunga vanhu vangu ndikanyora pasi kare, asi Happy haasati anyora. Ari kungotsika-tsika hanzi 5 vakawandisa nai veduwei. How do I convince him apa nguva iri kutofamba veduwei? Ndoitawo sei tikarega isu nemhuri yedu taparara tese. Vana vangu vachiri vadiki veduwei, ndoitawo sei?